chikwambo ichi chapedza dzidza chikwambo ichi chapedza vana chikwambo ichi sekuru changu
Takadi sadade gaika tichikara kacha Bira naika toya padhuze tobisa ngowani ndo heti naika chira nadashika saka mkwere uya dono tulira Ekani kana omavava titende okumuri pamanyamasvisa nezvamunotiitira mavave timwe akumwapa tisitambidzana zvikomo zvepete zvitambidzana zvemhute pasawane kupopotenana roti dzivhurike idzo varwere vapone vese vane matambudziko avainawo pano auya kwamuri nyamasvisha kuti vakwanise kubatsirikana vapwere aya tinoatenda tichisi maoko manje aya tinoakanda pamwe chete tine zvikutirana zvatinenge zvichiita pamashoko pamazuva apa ekani nyamasvisva vese vari pano ana chihera vanobikira vache zvinge zvakatambanuka pakutambanuka kwenzira tinetenda hatina ida akawanda asi mazhinji munoita kamuudze nekuwanda kwetsanga dzedu tatenda aiwa kachaparura kandowesawira tanga kakuzumbura kakale chikaranga ichi tonzwa kuti aiwaka kwanza aitumbura hasi aneijegana nepo vamwe
apa ina ndo. Amana makabu kweli. Ngoputa usipambia kwa ari padhuze newe. Zvikomo zvepete zvidhamidzana zvemhute. Ndokufona kamuzukuru right, ndauda uchidai soka. Twatungo kacha sama dzemukadzi nai. Imwe hari ichasumuka iyo nenogarira paseri apa ndizvo naika. Mungo pasana ipa zvashirwa pakati pachitawara kwechizezuru. Mungo paswa. Mungo akauya nani ko? Dan, Uyu mukomana kutamba chezvo papera banani. Mabva. Wow. All right. Varomide batsiro naika. Kana tichiti nguva zuva reSaturday ratoridza mafiringo kana kuti ratoridza chivanhu chikari chedu arika. Vanenge kana paine vane machirawo munouya musvika muchitambo muchivhenekewa kuti ndizvo here kana kuti aiwa penango chikono chitarisa nekunoona kuratidza kuti hatina shanji hatina jera asi ndizvonaika ane chake chaainacho katurikwa kana aida kusumudzirwa anosumudzirwa tsvimbo ikatsvetwa pendiani akapiwa tsvimbo osho kana nengoma kana dzaakuridzwa apa ground up vaiva vanenge vari machirando vaida kuti mugone kutamba vanenge vaida kusumudzirwa kududzira kana vekumvura vane machembere vane zvikaranga zvese tindogadzira futi pana mazuva aya atinge tichitaura kuSaturday ega vane zvikaranga tete tichigadzira tichiridzirana ngoma pasi tichipasva tichiona tichironge vanoda kusumudzira vanoda kugadzirwa tichigadzira 9 muri unemheterwa ya asi mapanzwa uyo ane teura anosvika naye ngaende kuseri chaiko ngaigadzirwe paseri apo mumboimwa tine 10 minutes dzekumwa tombofawisa pauro tozongoridza hedu dzitatu toona tingaite sei nai bara ari kupi ino yangu yekumwa makapu ngaende kana pambera ipai vanhu wawa tombomwa makapu dhaga ari kupi dhagisasika ngoma toda domborwa dzakadziri dzechinyakare ndachinjwe nemumwe asasike ngoma tona ngagadzire ngoma dzake